nekuti mumwoyo mangu mune pain. Waifunga kuti ndatopera, yaionekana mchiti ndatopera. Manje chandoziva inini chinenge chapera chinoraswa mupini. Waifunga kuti ndatopera, yaionekana mchiti ndatopera. Andidi muzotedzere inini chekurasa ndoisa pasaiti nepini. Mangoma anogara mumusoro, mangoma anondirerutsa mutoro, mangoma ari mudzasi meskini ndosaka pachiti chauya chimuchini. Vakamona ndichitengesa mapeturo pavakaya kuti zvimwe ngoma ndakatodzizorora. Maya kuriritira mhuri nekuti chiselebrity hachidyiwino. Waifunga kuti ndatopera, yaionekana mchiti ndatopera. Manje chandoziva inini chinenge chapera chinoraswa mupini. Waifunga kuti ndatopera, yaionekana mchiti ndatopera. Andidi muzotedzere inini chekurasa ndoisa pasaiti nepini. Vanenge vachidzokora ndakaisa zvangu ndakajegera kubackstage. Vachitarisa kuti yangu nekona reziso ndati mufunge nekaeji. Mangoma ndinawo mumwoyo saka vari kufunga kuti wakapfeka zvimabhimbo nekurembedza mabhurukwa ndokuti ndiwe skate itaisted. Waifunga kuti ndatopera, yaionekana mchiti ndatopera. Manje chandoziva inini chinenge chapera chinoraswa mubhini. Waifunga kuti ndatopera, yaionekana mchiti ndatopera. Andidi muzotedzere inini chekurasa ndoisa pasaiti nepini. Mangoma anogara mumusoro, mangoma anondirerutsa mutoro, mangoma ari mudzasi meskini ndosaka pachiti chauya chimuchini. Vakamona ndichitengesa mapeturo pavakaya kuti zvimwe ngoma ndakatodzizorora. Maya kuriritira mhuri nekuti chiselebrity hachidyiwino. Waifunga kuti ndatopera, yaionekana mchiti ndatopera. Manje chandoziva inini chinenge chapera chinoraswa mupini. Waifunga kuti ndatopera, yaionekana mchiti ndatopera. Andidi muzotedzere inini chekurasa ndoisa pasaiti nepini. Vanenge vachidzokora ndakaisa zvangu ndakajegera kubackstage. Vachitarisa kuti yangu nekona reziso ndati mufunge nekaeji. Mangoma ndinawo mumwoyo saka vari kufunga kuti wakapfeka zvimabhimbo nekurembedza mabhurukwa ndokuti ndiwe skate itaisted.